Nini hangu zvekutaura zvakawanda pamurume ndogona kuswirira asi ndichataura hangu zvishoma. Chekutanga ndechekuti 2020 ndakaita nhumbu yemwana watinaye wani. Saka ndaita nhumbu yemwana uye murume akandirwadzisa akaita mumwe munhu waidanana naye. Sezvo nana chaakabvisa umba kwedu akaudza munhu iye kuti uyu girlfriend vangu. Ndazvara mwana uyu ndichienda kune murume wangu aigara kwaMutoko. Ndakasvika mumba mine hembe dzemwana. Ini ndakafunga kuti hembe dzibaba watengera mwana wawo hembe. Asi hembe dzanga dzabva kumunhu wavaidanana naye. Dzakaita kuti mwana wangu izvezvi chirema. Dzakagadzirwa nemukadzi wavaidanana naye. Asi hazvitambiri kusvikana nhasi. Gore rinori neni iye akatozorwara ndakatomuchengeta asi asisandidi. Takazodzokerana nekuda kwekurwara kwaakaita iye. Ndokubva gore rineri ndakatenga mota muna September gore rakapera. Ndobva ndaita accident ndichibva unomutora pabasa pake vandarovera pamota yemwe munhu. Ndonyaya yakaita kuti ndinyatso kuti handichada murume but nguva yese ini ndaingomuti ibva pamba pangu achiramba. Saka ndaita accident aiva mota ini ndasanda nechitamba. Ndobva munhu ndakuri kutaura nemunhu wemota. Iye aitova paYouTube mumota anondimiririra. Ndobva ndanzi mbuya tikuzivei ndikuedza kuexplaina ndowanika pakati chichi munhu yabva aramba ndikande murume wangu ari mumota zvakanzi asi murume wenyu boyfriend yenyu. Because murume wenyu aifana kuona kana kuti mota yenyu yacho yakuvara sei. But zvakanzi handei toona murume wenyu. Uya akangosumudza face ari pafoni pake angoti ndeipi nekuvhara dho remota. Ndobva kuti azive kuti munhu wandarovera mota ndamubhadhara mari haazvisiyi. Kuti inini wacho mota yedu yacho ndaigadzirisa mari haazvisiyi. Saka kuzonetsana akangodhakwa anondishora chero pane vana akandiudza huhure pana amai vangu achitaura neni pafoni ndaenda kunhamo dzambungo. Munin'ina wangu ndiyakatanga kuenda akati asisi uye kunhamo kutonge tiri kubendi kuri kunakidza. Ndobva ndatopinda chero ndaisawirirana naye ndakatopinda umba ndakamuti iwe ndiri kuenda ndakuenda kunhamo. Iye daida kuenda neni akati tisa ndomboramba. Pakatanga kundishoda pa amai vangu vari mumba achitaura zvinyadza amai vangu varimo zvehure hwangu. Ndopandakamuka ndichimuendera kubasa kwake Maxwell. Ndakati wewe imbonyatsondiudza uhure hwandainoita kurufu. Ndine vana vakura 3 vatogara navo. Vakomana 2 nemusikana 1. Vese veitova panhamo ipapo pambungo ipapo. Saka vana vangu vanotofana kuona ndichitonohuriwero. Anogona kupindura kuti kudhakwa. Achingopedza achimangwana anongokushaudha nenyaya iyoyo. Saka ini ndopandakati nezvako handichada. Saka pesa taingonetsana zvakanyanya kusvikira ini ndazoona kuti tipatsanurane nokuti yakurambobva pamba pangu. Ndo zvakaita kuti ndiwe kudai. Wanzwa here zvekutaura mukadzi wako kuchema ndishanda ndaona keya neni tukatamba nambuya kundidza uhure ndakaita accident kana kuikubatsira hapana. Saka kuraura kuti ndikuraura kuti wakatofirikana neni kuraura kuti newewo ndafirikana newe. Saka une chokutaura here pamusoro pomukadzi wako pano marambirana kuita pasanotaura imama ichirotaridza kuti mamuchada murume chi ndikamupa gukuro nokuti kubva January kusvike ulisationi gukuro naye. Mario ndaizvinoita Ndauya nehanzvadzi yangu. Amai varamba kuuya nokuti hana chaakambobvisa boyfriend yavo.
Anzira mai chisumuka ichenda yekuno ngochimodza kuti ndiri ndakuramba murume. Pamusoro wechangamiro muri pamberi penyu vana vashungurudzana mukurarama vachitukanana nenyaya yehure uri pambi uri chii zvinoyata inini mambo ndisunungure zvangu kana uri hure ndongonoitawo zvangu kumberi kune vanenge vachindiremekedzawo tokwanisa kuchengeta mwana watinaye nyama nemweya zviri pamwe chete saka wada patsunhuwa nemi uyo anonzi Edwin Warambi. Mukadzi wako akurorewa uroro musangana pamwana Mako vapasanura vaviri Edwin warambwa zuva ranhasi nomukadzi wake zvirova zvekuti Edwin asunungurwa kurorwa mukadzi waanoda naiye mukadziwo asunungurwa unomurayiro kubva nhasi achibuda mudare muno pamusuwo apo anomudawo akutowo mafoni pasina anomurambidza. Ramba zvisura ndajai sura yaroro mangwana ii Karena bandar. Jangan tertukar dana. Ada juga mungkin jadi. Ada waktu mungkin jadi. Kalau cerita, kan dan cerita. Mungkin. Ano tandi nyengere. Right judgment. Pamunedare vanhu venyaya ndokuedza kumbaimba yavaviri asi chigiji stenzi yakaramba Edwin machingauta nekumupa bhukuro $50 wanano yevaviri yaputswa patsika dzedu dzechivanhu. Mama vachanda kwaMajor Street Hatina chatakaita isu kana Musati ayazotopera Shombere kusumuke kutsvaga kudai kunze. Muri kupira. Unogara kuti. tugara pamba wani. aiwa adresi yechi Koro here kana ndoma. Chemagora here. Kunoku kwachigarira. Pamusha. Munoshanda kuti. Vanoshanda kubhata inini ndoita zvebusiness. Kurova kuti muchibva kuno kumwe nomwapo munoenda kumusha kwake. Ndozvatofanira kutoita. Zvatidariro ka. Tinenge tichitukana murume nomukadzi varambana, mukadzi anoenda kumusha kwake. Handiti murume oenda kumusha kwake kana kuti osara pamusha kwake. Pamba ndepangu ndini ndakamakwa nasabhuku.
Saka mwana kuti tenge Saka alipa kushanda munhukadzi ndiye akamaka wakasaba kuimba akadachekutela musha musha uyu yakatiingadesa asi kuti iye ndi akamakwa nasapo iyi ndizvo andakaita ndaisenzera kuharaka saka ndaina time yekuuya istereki saka uye ndo ndakatumwa ndikati chitenga state saka umatitali mambo anopoti uliani Right. saka pano ndokumbira ini tiri kugara pamwe saka iye zvino handisati ndawaaoga iwe wakobva utenda kutsvaga kumaraini anokuti baba hamuchabvumika kumuzikira patsaona kuti mise muchara ibaibodziwe nokuti chikombo chawewo shida yakakashaaunga munhu kuti izoti papapomugakuyanika mwetase aiwa ndachikumbira kuti nditsvage amheri nokumbirana ngozi kutokumbira yakuramba kuti nditendera wekuti migaro mazamai patatu tiripa ndiri kukumbira kumbira wekuti ndigare mazamai patatu titsvaga kubereka vane kubasa kwavo vanonorara kubasa kwavo baba basa akurarika hatitombobvumidzi ipapa pakutongonza apiwa samone kunzuya kudaro akandishauta kudaro saka ipapa tichibva kuna anongonoachidanjani mamboka avabvumeka kuti chindembogara mese mimba ibudzi nokuti imba ibudzi munoraka mana panaka iye ndetoraromba macheni ndasiri utombokugaromba masvimo girlfriend rako rasherororoka aina imba girlfriend takaita kudhara tikatopera mudziya yakawanda ma 2001 une mudziya yakawanda zvakadii ipapa paungati kutadza ndine hembe chete chesonsechero wazi amaimi pamba pakuti mimi nasanzvakara ngokumanisa kurara then munguvapo mazimangani inini chandiri kukumbirei kama wechipa mwana ndosaka ndikaukumbira kwavari ivo kana vari kutsvaga vari pamba ngavasandishungurudza vateerera mukuvanzwawo zvemuno iwe mukadzi uyo anokuda wanzo here mukadzi uyo iwe uri kumushungurudza here zvokuti iwe wachagara kokutsvaga ukaendaka ukamupemberedza iko dzekudzeko iwo wava munezvi unopeiko anotoratidza iwe siyana nazvo uri kurambirwa kutari